zvikwadi. Zveshe zvikwadi. Ndikanyapa chabatwa nemota. Ndikanyapa chabatwa nemota. Ndikanyapa Mwari ndibatsirawo. Tsikise kukudzana. Inini ndabvira turapfungwa nevanhu. Tinotanga ngezita sekuru. Wondiri Tome Sande. Ani? Tome. Stome. Sande. Wangairenzi. Nyaya yangu ndeyakwanjisera. Wananjisera wakatora mwana wangu, asi ndakazodozwa mani makuru kuti mwana wako apisiwa nyumba. Wani ndawapisiwa nyumba waumbapa wakadzingwa ari panomo pamo. Saka inditeerere kuti pamwe wananjiserawo achandipawo nyaya hapana, kusvikira ndakazosvikira kuti regai ndibve ndati ndikuone kuti zviri kutaurwa, asi ndakatumira wana wangu ndio wakaenda kwashe uyu pamhuri apo ndiye azonza nyaya Shirari. Saka wana wakatumwa, saka wana nyaya yakatongwa, saka ananjisera akapiwa mhosva kuti mukwambo makambotezva makambomutaurira here ngenyaya mwana wacho pana. Saka wana akadzoka akadaro ati vaita maripo. Mwana wangu wakatoti kuti kanganisire kwatiita ngabvise 200 ne2 mombe. Saka ndiye akazouya nyaya iyoyo. Saka ananjisira ndiranamhosva navo, so ngekunipisira mwana wangu nyaya yacho yakatongwa neishetirano. Saka ndiye akazonga kuno. Saka uku ndauya ndiri mwana ngewangu, ndakabereka ndiri mwamu wacho akagara mwana wangu. Kuti nyaya yenyu yakatongwa kwashetirano handiti? Yazokuenda futi kuno. Yobva auta kuno kundiani? Kwanzi ishe kwanzi ngaende mberi. Ishe pakati ngaende mberi. Angamutaira kuti nyaya yekuzi uyu angazi ngabhadhare mombe mbiri ne$400. Garai pasi pamo ne$200. Saka uri kuramba here? Ndini Maria Toro. Mwana nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndiri manjesera murume wangu ane 3 ashaika ndakasiwa murume nhaka. Sadasiwa murume nhaka, mukomana mukuru wemurume wangu ndiye akatanga kuita munhu abudiwa wadara vatanga kuti ndakauraiwa ndiani ataura inini takasiwa tiri 2 wakadzi, ndakauraya neushu. Saka zvakandiuraya ngabve panapa. Vadaidzai hama dzangu, hama dzake dzadaidza shona nana baba wese wauya udaro watozi uyu ngaabude mumba muno, wakandibudisa usiku. Uyu ndiani uyu? Inini ndini manjesera. Ndi mama uzibude muno? Handatobuda shoni mwana. Time wazidzokera. Iwe ndiyo muroyo wangu mukuru pana vachibva watobuda waende, hama dzangu munozwa here uyu ngaabude aende. Ndandati ndinobuda ndichede bvazi une kukosha kwekuenda nditona siso kwari pamhira pero vachireva sisongo chitobuda zvese uende. Asi kuti wagona kumira nyaya yekuti kundiuraya kwakaita kudori pamombe 3. Ndikati handimiriri nyaya yandisingazivi because handina kumuraya. Kwazi iwe wakandiuraya, mai yako aindiuraya, mai yangu aindiuraya. Saka nyaya ndodota ngekuti iwe wako kugara watobuda uende. Ndati alright. Kwazi handazokunyara uchabuda mangwana kwaedza.
mangwana shuwa kwakachena andamuka andatotipfekedza wana wangu ndina wana 2 kechi3 ndo kari kumusana andati ndakudini ndakuenda ndotaura wana baba kwazi alright makuenda kwazi ndikati kwazi kuti wana ndikati wana ndiri kuenda navo kwazi aiwa wana amwendi nawo because mufi achazosara aitaura anga kuti ada wana wake ndikati aiwa iyu kana muda wana wenyu munodini neamchidini muchizotora Angarutaura Andando kuti mufi uchazosara aitaura. ndi bangu rawa rapa andati alright tava takweshana paya takakweshana kusvikana takazosiyana pekuti tete awa ndokazopisa mwana kuti vana baba chisiyei nyaya ndidini nditaure mukadzi akayapana pasina mwana saka vana vanoti njesere uyu mukadzi gabuda adini aendi ndatombogumira payana dzamana ndakaperewa ndikati nenyaya yacho iyere ko nyaya yacho mambofamba yaiti muimbozwa kuti zvakadidi kwazi andizvo tutotaura saka ndakandagogumiwa ndatodini ndangobuda nemwana ari kurisana ndasiya tudiki tukomana tuiri pamba yapapa ndabuda ndaenda Friday ndaenda masikati zvekuma 3-4 ndafonewa kwazi uyei kunoku ndikati alright ndanaenda kwasisi kundandazi buda uende kumba kwenyu ndakanda nangoenda pasisi ndadzokera ma4 ndosvika pamba ndakasvika zvidziyo zvangu zvese zviri kunze zvakakandwa panze peyadhi chese chinoti nini handangosvika ndamira ndakupinda ndichingoti pindei muyadhi kwazi auya ngatidini apamhanya munhu akati dzokere kune zvinhu zvenyu ndadzokera ndamira pazvinhu zvangu time kwazi ngauye ndapinda kwazi nyaya yatiri kudaidzira ngeyekuti iwewe zvako zvakakwana here ndikati handisiziva vanhu vadini varongedza kuti zvakakwana kana zvazvinokwana kwazi zvinhu zvako tadini tatobudisa zobuda sei makuseni usiya zvidziyo zvako ndo tavhura dho tatoo ndatasienda kepa dho pano ndikati alright akazi kuti magwere ari mumba mamune magwere akasukutwa neangasati atasukutwa neangasati afuona kwazi magwere amunda ese ari mumunda achatsvaga mari icho ndekupfurira magwere aibudisa kunze kwayadhi aya ari munomwe yese aya ngabudiswe wabudisa zvese chese chinoti ndakabudisa sofu kwazi ndikati sofu yangu zvamasiya kwazi sofu yake ngadzipure ndadzipura sofu yangu watakura bhandisi andatodini andatobuda andachiti kuti wana wangu kwazi takuzotopedzana rongedza mbasha dzevana ndati alright andatobuda paya rongedze zvinhu zvangu zviye zvibe panze pegena ndachazoti ndinodini apa zuva radoka ndakatakura zvinhu zvese kusvikana ndakazofonera sisi aivauya tabatsirana takura zvinhu kusvika 9 dzeusiku tabudisa atikumbira zvinhu atasiya payati panext tasiya panext Saturday ndopavazoza kuti wana tazofunga kuti wana waitiba kuti dini tisaina kugozera rewana wadiki ECDA neB wana dini torai wana vauya usiku wacho ngoma naye hadzoka futi pango ndatichingisa kwa zvino mazozvitambira pazvipi zvino ngatobvise zvinhu zvake panapa kotora sisi ndiyo nyaya ndofoniwa futi zikwai zvinobvisa ndatogumira tatakura zvinhu zviya futi panext paya kuendesa kwasisi murume wenhaka makasiyiwa ndo simukai pangu ndini pangu wenhaka Ndimune mwana wekuizira. ari kukanda zvinhu zvenyu zvemukadzi kunze ndiani wanamukoma achazoziyangu Simon Jesera anazoziyanga arikuboza pa wakatanga kuda kubudisa zvinhu ndakanda basumira zvakadai by limited sanso ziyaba kuti akabudisa ndiwa nani Uruzi wakauya wakatobvunza. ndakaenda Unoza kuti when you came back you know kwaza kwakandwa zvipanzi. Wakatobvunza ukaziva zvakaitika zvese. Give us answers. awa munhu akabudisa ansikumisa asi ingari family yanga iri pamwe ina watiwo wana mukoma pawakatanga kuda kubudisa ndakabva ndabvapo ndakati zvakuda wana mukoma wapi angori pende wabetso ta iwo wasu wapi awari hapo ndo ngawasumuke bangsore mama ndimi makabudisa zvinhu kweti kana mati kwetika ngedotauri hamusi makabudisa ndii akabudisa ndiani
Ndiko ndo ndichivhutsisa langu idzi. ndazita Ini ndakanga ndasimuka kuenda kwasabhuku tachiko yachikudya pamba. atakaburisa hembe ndiani Musha wangu wakazara. Ini ndakanga mafumba mukaita Ndabuda ini kuenda kwasabhuku. bambo izwai bambo kana tabvunza simbo kwese akaburisa hembe ndiani hamusimisvo saka chamuda kuita explanation ndei Ndalo ndisamuziva kuti andisiko ndadai. mazi hamusimi garai pasi mati hamusimi chigarai pasi shamwari uyu waramba akaburisa hembe ndiani kudakari Zita ndiani iyeyo? Ini ngozi. Okay. Moja. umwe ndiani angari pamuti munina uri munina sumuka makaburisa uri nhongoro Zita ndiani? Tinataura mazita edu please. wanga usipo Ndadabuda kusumanya yacho kwasabhuku ndo stage kusumanya yechi yekuti ndozvekutaurika zvekuti izvo zvauda kubudiswa pamukowa saka ndakaenda namukoma kwasabhuku akarubudisa pamukowa ndiani ndakadzoka zvinhu zvabuda aiwa imi maienda kosuma which means kuti you're part of the plan kana makasumuka imimi namukoma wako muchinosuma kuti dzauda kubudisa zvinhu so it means you're part of the plan zvakaenda kwaitika ndozvakuti wamami naye akazosara achiita zvinhu imi muchinovhara sabhuku family yedu yese yange iri saka vanhu vese vanga varipoka aitoripowawo nhasi but tanga takatoa sumukai pamoto Pamusoro mama. yes Shwa zvakaita mukati musha. Peter. Kosi Peter Njese. Peter. Mukomana akataka kuita zvekudura. Ara mukomana chombori atiza. aibudirwa Ndi todi abatiza. nhasi Nasi asamoda kumubata aita azvo ari muchikuwa ini mutimiri kudai. Kuramba kubuda mumba. Saka zvotowa kuti mai anotikwadza. Saka azotobuda padhoo zvakadza kumbaya ndikadina mudini ndazama kumubata kuti iwe ndokapara mbuso dzako hamba iwe wobudirwa mabudirwa iko kuti kuna mambo wanika uchima kuti chibudirwa zvaita zvezvizvi zvichita kuti kuna mambo shuwa takapinda mumba mukomana achitisa mubudirwa kuti uyai hama dzangu ndakauraya nemhuri isi pakaungana semhuri mai mukomana iyoyo mai mukomana uyu akashayika baba ibarora mukadzi akashayika baba akagara angana wakadzi wakati wandei saka mai mukomana uyu akashayika asi anga akatora bondwi rake bondwi rake rinoita kusamba kwaona anga aine vakadzi wangani 95 5 vakadzi asi pa5 vakadzi arudzi akandura ndeuyu ndiye aiziti akamuora namai akatibereka isisu vari 2 mai vacho uri mai akatibereka aripo indi vasina kudzinga agari pamusha mukoma akatama chakusa isitiri padhisi mai ndii muruzi makauraya mwana ari kuti makauraya mwana ndiani ndi muzukuru uri kutoimba kumbabwa mwana ndiwo akabuda apa ukoma wavo muzukuru ndiari kuti imimi ndimi makauraya baba baba wacho akamofa sei akavhara akavhara nei kanyepa akaita ndakagora ndetisetipetiripi tiriku rakazii kandonza kandorwara mudumbu kwakatireti kwegore akavhara saka imimi kana makakanda hembe dzeuyo kunze kudza mai makadzisiri hadigari pamusha imwe chete kugara pamusha Muda kana mutoe munhu. kusagara kana kuri kunzi waniyonga wabva mumushaka vanobva wese takaita pfungwe takavharwa mumba nemukomana iya baba yako akarohwa nemukomana idzi inyakarisi takazobata tikapfungwe takavhara mumba mukomana kubudiwa ere kana kuti kupenga ayikuaiswa kuti kubudiwa ere kana kuti kupenga mangwana akati wakadzeswa kuti ngavaende mutoto akadzeswa vanobvakwa munovadzinga pamushaino sezvinhu zvisakana nazvo takati zvimwe ndizvo asi ngatichifambe semhuri kuti ichokwadi simbozwa next week akati wakadzi vese havanda kuwachaya kuti ngavaende wakadzeswa kuenda ka ndiwo une tifambe semhuri pamwe wacho pakuramba ndakatomira chiti ngatifambe semhuri asi iye amwa baba yemusha wacho vakasara ona kuna zvita mwana ngatifambe baba yemukomana akashayika saka iye unogara nani pamberi nanamai guru wacho
saka wangu munyina wacho akasara babari muridzi yemusha arikuramba kufamba kachifambidzwa chichisa pamwana kwani ndiri mupostori zvamwana kumba kwangu komusangidzi sasi pari kune kumuchako tifambire musha wake arikuramba kuvarashaya pavo tikuita sei mukafamba munosvipidza mega iye wangu munyarapo saka tichava tomubatsira aruramba kufamba uyu ndiye baba yamusha twationa unopinda chechi inopinda kwamarangi yohani marangi Johan Marangi kuti kakumbira seni nemurodi utori pa teti tesina nhasi uri pa titomukumbire timbomire chechi ubebozimezera kwarupe ruparadzawo inini handina kuramba kufamba zvakaita nezvekuti tiri vatatu tiri kunamata inini namukoma nababa wakamira hawatenda mati chechi watopinda saka ndakati hazvinetsiro kana kuri kufamba kuenda muziko remwana ndiripo tinokwanisa kuenda kuchechi tobatsirwa kana sinzi iri problem yemwana chechi kuti zvinhu zvidoko zvinoti zvinotataurwa kuti dambudziko riri apo rapo kana zvinhu zvakuti pane zvengozi zvinozoonekwa mama asiziya dambudziko roti chichiroti mwana saka anzi chii dambudziko mwana adzinga kamaiwa sure inini hangusasamushoti pamuchiro akufambawo kuti dambudziko roti dambudziko rimunesa mukati mekuti azvibereki vakataura kuti mwana une zvakabata zvakumunesa mwana upi iye mukomana iye soenda pamuviri umutedzi ini ndakamutaura zvakashaya basa ndaita mudoko kuwana saka wangoda kubhiriva zvazviripo ndikati aiwa ndizvoma waibhiriva zvazviri panguva saka asi ndiyo shamwari ungati mukadzi wako waunoda chaizvo wonzwa waburwa nina wako akudzinga mukadzi wako waunoda ndomoda wako ichokwadi ere chautaura icho kuti mukadzi wangaenda asi mukadzi wako kuti haangaendi saka akaenda kakoni nhumbi dzakazokumbirira asitorikumuna mwiri ndinatomukumbirira kwamaipasisi wake ambungaari ndipo atori nanhasi wezi ukichenda yakabvaenda kopesa patika zvandikutaura pesa angamukona munoswera muti mukunera chirwere handisi unoisa kana kuti munhu ariko anokwadza munhu kako hakuna munhu anosvikirwa zvemusha anorowa vanhu kana kuenda next door kana ari chimozika inotaura kana ari mudzimu unotaura imi mifambai muzwa kuti chinhu chii kana kuti kana mazvaita tumutorai mwana mundinai kuchipatara amboteswe aone kuti bhrein dzake dzakamira muchei kozi munoswera mucha zvese zvamunoita kwa mwana akupenga ake akamwa akamadhiraga yake ndohosha hombe iri apa ndopanoibesaisa ndinozama kuti mnea ngatidai ese ari kuramba kuti ndiri postora badi zvese pamusakumba kwangu ba izvazvo musasvikumba kwangu ba torai mwana mufambe nemwana asi zvamunoona mutopedza nega mutaura ndiri mupostori ukasi padanonga pambapo apa ndipangu saka zvati tofamba naye sei munina wangu kuzama kuti fambe sei mushe asi ari kuramba kokuchechi kwacho kwautaura makamboenda mese tachechi wakaenda ivona baba namukoma mukuru asi wakauya ndiri kwazi batanai muite chinhu chimwe chete kubatana haisi solution yakati baba solution kuti kana dambudziko musha tositova sei saka kwazi batana tobatana churudzi chipi kubatana kutobata venzi paradza musha inini kwamanye ndakatosiyawo ngemaproblems umwana azozovera kwamane sandakasiya kwamane kwacho kuti kwanditangu atikwanisi wakatosiyawo kwamananga nenyaya yemaproblems asingaperi bauri munhu iyo ndamungaifani kwachoko nesuggestion ndataura kuti ndimbokumbire kuti muri vatatu mumbomire ndikutoenda nhasi ndikuenda kuservice ya7 ndikuenda kuservice ya7 nhasi vasvikira majaro mbopezeti vanhu tironesi munhu akabuda mumusha achimpenyi akaita ka akabuda mupenyi mumusha achimpenyi akarova muchine dambudziko rinotikakumangwana mukati memusha saka apa ndokwanisa ese kana chinge azvitendera hazvina dambudziko kana nomaoko anomapostori matemo nematatu but kachekutanga mudzingi mukadzi musha ane wana akasiwa nemusha akabviswa imba akabvisa mablankets mumba futi masonda raperera nhasi tatomusvika zvakanaka mwana tauya tenga pamutasa akati ateioni vangoti ndikanipfeke bhusu purasiko chori chibhatiza pina musadzi tamusaka patamushayiwa tamunzira kudzokera paraka kuti apo parasvika paine manesi do anga ari mumba machomo parasvika taiswana tauya nguva dzekamutasa dzati dzapera mwana sikuru wangu ari mazama kutsana kwari mwanangu enda wodini wobatsirike kumberi
ipora chiti ano ambotizama kusei satoita zvekumbosungwa kuti family zviri safe angozowa vasimuka varumira muchikuwa avhoma avhominikiridzi nemoto vamira muchikuwa saka nguva yandi pafoni ipo ataka kuya padho taka padho foni yangu yarotekisi yarosemuka screen iyi hii screen wani abva abuda padho vaatiza namadese vadabuda mubhini aibva arwa pasi vadzika murwisi hatina kuzomuona saka zvamunoita izvo zvamusikana muchifungirana chimbotorei mwana amboende kwadokta ambonooneke brain dzake no zvamunoita pamwe paakatombopwanya zvinhu maifanira kunge makaenda kumapurisa paakapisa imba maifanira kunge makaenda kumapurisa paari kupisa magubhezi maifanira kunge makaenda kumapurisa mapurisa anouya achimutora achanova munhu akakwadza ndozvandikutaurira kuti imi muri kurera chinhu ka imi musingaoni kuti chinhu chakatokura kudarika zvamunofungira zvakachiitika pakachiti baba ndakakudza kuti mhaya ada kundiuraya hamuna kutaura apa sei kuti ndiwarese kuti baba ndida mombe nembudzi murume nyakataika nini 3 years ago saka maibva azoda mbudzi 4 dzekuti makandiuraya saka paka chaitika pakobva adonha vaita sekunga munhu autooma mwiri wese kwanzi akasaurwa pahana chete ndo pakasvika mukoma mukuru vhari kuti zviri panapa zvinomuti ngatiripire baba kuti munhu asafika bcause anga vati mukaona mwana uyu ndakamonya mwana uyu nyaya yacho hamuigoni mukoma akatora mai 200 years kobva watodaidza vana baba kuti ngatiripire baba mai vatora mbudzi dzake kumba bva yabva aripa futi mbudzi dzake pati kune mukomana yena mari yacho akatora akapa mukadzi mai agara naye mukadzi mukuru mwacho vatora iyena mbudzi dzacho mbiri asitafodoza mbudzi mbiri dzacho ari hani kana tomboti baba akauraiwa iye mari yanotora ari ani iye akabudirwa aitosheya iye iye kana ari arikubudirwa chake kukuudzai chete zvekuita imi mozomuudza nozototi iye wacho ndiye akabudirwa ndiye utodawo nemombe dzacho kuti dzangu ifo ndamuise mari kumusha kwakabva mai wababa kana kuti nyingi kuti baba mukuru anomirira baba iye you must not be beneficial is just a medium because ari kutauriswa ka ndo zvekutaura kana achibudirwa ndimiti ari kutaura enatoda zvasingazivi like saka naiyaji akutodistribita zvabuda zvacho iye aibva totorawo nezvake ivo pakuite zvangu opaona mainiona saka arikutora chaari kutora charutora sahani manje gombire inini ndakabvunza kuti wewe mwana izvo kuti mai wakandiuraya kati wakauya nemvura mazuva ndarwara angu akabandura pamurata mazuva ndarwara ndipo wakauya nemvura aini handisozova ndakauya mvura hatirimbozviziva pakati makauya nemvura ye wangandipa kuti mvura yacho raiti wewe kuti uriwe munhu wakafa inozvizwa mapire ndakaita mvura kuti ndakati ngei ikazi mvura iyi makati kwazika ngava waita right ukasenza marudzi uzosapoteni muri usapota wakazi wako ndine mamuru angani pamuzi noye mwana mukomane mamuru pasemubarika no it's okay nyaya iponde kuti rekaitika asi ndichibva panapa chimboita kuti mwana ngaende mapurisa ngamumutore ende baba mutovhumidza zvakadarizvo atumizasamuya vana vakutoza vaenda kuchikoro motozvitedza imwe madhari magara vana vachoenda kuchikoro bhozi
muri chiwe nyaya ndisikuizi aiwa ndichokwa chakabva kunaka nyaya yatisuburira pachana pachezvimisitakaji sefembi yatisuburira pachana kunzwai kuenda kuchikoro ikodzero yemwana wese wemuzimbabwe handiti munhu anodzidzisa mwana kuenda kuchikoro ka anoenda nemhosva yake murunzwa vana ivavo mangwana vachatambudzika nenyaya kuti hausi kuenda kupi wapi mukana kuenda usinei neunhu wenyu mwana handiti ndosapoti zvinhu izwai pambo chiitai solution baba chiendai mogara pasi asi chekutanga endai kumapurisa vana baba itai kuti mwana aende kumapurisa atorwe nemapuriswa unotestwa psychiatric unit tonoda kuti pfungwa dzake dzakamira sei then abva ikoko then mochipinda musana kuti zvioneke kuti chiunyanya kunetsa chii titesa zvekuti azi chechi chimboisai chechi pasaidi pamusoro changamira ndoda kutsidzira vamwe Zita mazoti ndokunjesera ane vamati tapedza zvinomapurisa tochizofamba panyaya yekufamba apa papinda mutaitokumbira kutobatsirwa uko tega semhuri kuti tironge kuti tifambe tiendai pachena aiwa zvamunoita ini muchiendai kumapurisa musi wa16 mouya kana 16 mesi 16 mese makadani anodiwa zvakadii tizozive munotaura nakomana vakaro but 16 chimwe ndai moitei mapurisa i but tonoto after a week toita kuziva chii kuti mapurisa status yemunhu yanzi chii uzokwanisa ngatokunetsa zviri zvatoita munhu akamwa madrugs ake munhu aita zvake toite zvakutomunetsawo zvakuda dhokta kugadzira ndo zvisingadinganga then kana tonooneka kumaresults ari kuti chii then tochiita izvi aiwa koti yakaendera custody makaendera custody yevana because vana vari below the age of 8 saka vana vese vari below the age of 8 vanofanira kunga vari mumakwana amai asisu nyaya yedu is not about custody yevana vedu nyaya yedu is about the mental status yemukomana mukomana vari kutaura zvakuta wakambomira sei musoro wake zvaari kuita zvese izvi zvine chirevo here kana kuti hazvina ndo zvatopedza kutaura ndo pane nyaya saka chiendai mapurisa auya munoshandisai madhisi handiti right tinobatsirana nemasvika ipapa mwana wangu ndine mhosva iripapo aiwa imi hamuna kana mhosva hamuna mhosva apa mwana ndiye ari kuzara nemhosva asi hamuna mhosva saka makuda izvozvo mhosva yemupomerwa mwana wedu mwana wangu aindodzi hembe dzemwana ngadzidzoke mumbuti ndine kakwindi mwana wangu futi inini ndati ndisumukuro nditaure panyaya dzekuti kwazi hembe dzakabudiswa dzakakandwa kunze ipapo warukanidzana kuti uyo akati ndaandisipo angani asi musi wasvika munini wangu achidaidzwa munhu anga ari kumuteera mumasura nditete uyo adakoka ndiwo wakatobudisa zvinhu kunze ndiye kuti nyakusudza munoone kuti kwazi mukadzi akaya asina mwana pamusha muno maangobuda futi asina mwana imi mitete makarorwa here ndakaromba kumusha kwenyu ngepi kwavhungu ndakaromba saka mamubva kwavhungu kuya kusoro zvanyaya dzemusha ndakatofunerwawo kuzoyamburise uyai kutozoyamburise pakazi uyai hama dzangu dzisingadziungani ndipo ndakatofunda kwazi hama dzisingadzikumba mukoma ari kubuda achiti ndakaura vanofa zvakanaka ndipo pandakaenda kumba ndiani akafona maembe vakandangwa ndifonera ona mukoma wangu kuti mafoni anoti ndofona indofona kuti maapate muri kuuya here kumba
saka pakata pana pakutanga ina nhakwanisa kuti echituni ndiri kuti chakazokupai simba rekuburitsa hembe kukanda panze, simba iri makariwana kupi? akaburisa hembe kukanda panze ani ndakaburisa hembe aiburisa hembe kukanda panze ndiye mukomana wako chakazoita kuti patangazobata hembe pauri ndakabata hembe zvinhu zvanga zvatova kunze. Uyu ndo paakati pane hembe dzemwana dzabuda kunze, saka ende mautora hembe dzemwana dzabuda kunze. Ine pandapindura kuti hembe dzemwana dzabuda kunze ine handitodzidzire hembe dzakaita hembe mwana wangu kune hembe dzakadii ndimukatondibatsira panyaya yehembe. Chizvaitete zviri very simple. Endai modzose hembe dzamakaburisa umu. Newa makabatsirana nawo dzandakabata ngedzemwana ndodzanayacho yacho hapasitoni namba ukapedza utopisa kuti wada kudzidzosera akapisa ndiani? yapiswa umba taenda kwaishesa Chirarwe, tete wakasumuka waiti umba iyi yakapiswa nekuti mukadzi uyu wakabhechera inini, iye uyu wazi wakabhechera inini tete, kuti tete zvamuri kuita izvi zvingozoshamisa here kuona umba yangu iyi iri kukwititika. Saka mukoma akasvika pakuzopisa umba. Iyo kupisa kwakaita umba wawana kuti ameno kuti wanga kundoti idhimoni munhu akafa uyu pagoye panapa ndiye akafa ndiye apisa umba. Awa ndio wakasunga kuti waizoita mukoma ndiye akati umba iyi ndaipisa ngoti anga abvitira dzese imhosva iyo yekupisa imba inonzi asoni kumapurisa, inoendera kumujeri. Saka iyo nyaya endai momanga ari kumapurisa nyaya yekuti akapisa imba. Akapisa ndiye handitete kana mukomana? Mukomana ndiye akazopisa, asi akabatsirira tiri kwasa Chirarwe kuti ndiye tete. She becomes an accomplice munyaya yacho. pandakazoti ini pandakange kuti ndachibvunzwa ngodzera zvekufona wako umba ndakaita zvekutofonirwawo kuti umba yadini, umba yatsva. Ndakatobvunzwa kuti umba yatsva apisa umba ndiani, tangoonawo chibhora chemoto chatindira pasi umba. Saka ndakati mapinda nditamba tichienda kuunganidzana tiri kumba ikoko. Pane musi watakanga tiri kumba ikoko pakadaidzwa samaoko akatonga aripo. Iye ndo pakati samaoko ine matumwana sabhuku ndimamine maya makamirira sabhuku asachitungo ndiye angamirira sabhuku maoko. Maya makamirira sabhuku maoko. Ndo ndikutaurire kuti inini umba ndindakabisa, musazokomere umwe munhu kuti umba yakapiswa ndianiba. Kana kuti muzotaure pane vanhu ndini ndakabisa chi ndindakabisa umba. Wese wari munomesa hapana ngoziva kuti umba yakatsva sei. Saka ini pakutaura taya kwaishe ndo zvadaizosara kuzoti ndo mataurire akadini aakaita. Handi kuti pane wanga aripo akaziva kuti umba yakatsva sei kana zvakadini ba. Kuti ndakada zvekungofoniwa ina ndoziva kuti umba yakatsva sei. Ndo zvadaisarangudza. Munhu akabudirwa unoziva kuti kupisa umba. Sekure zvazvitoro zvisaina senako sakayawo nazvo takada kwatozviona ipapo. Takada kwatozviona ipapo nekuti kuti pazvakaitika pakutanga ina nhanga ndiripo ndakazvina kechipiri kwazvoti nyaya yakakati. Ndopaita pandakangotaura pati ndo zvaakataura ndichitaura kuti ishe atoziva kuti ndo matauriro akaita uyu kuti nini ndindakapisa umba sekuti akwakaita patakasvika. Ndokanaobonesa wakanga watoripo kana pakataura pano ese tingoti kwese munhu akati imimi zvamaita zvinhu zvaimamungoita ndisuziva mamungoita kuti vangusuziva umba gaifuri mukadzi ngadzokere umba because hakuna ngozi inoitisa matongo zvese hapana zvawakaita endai moite sei? Endai modzosere hembe pamakadzibvisa, endai mogare pasi sekurongwa hwenyu hwamakaita hwekukanda zvinhu panze nekupisa imba. Pfirirai imba iyoyo, dzoserai zvinhu mumba. Endai kumapurisa munomangarire mukomana akapisa imbawo nenyaya asoni. Torai mukomana aende kupsychiatric unit anotestwe pfungwa kuti zvakamira sei. Then kana maona maita izvozvo izvi muchizofunga nyaya yekufamba, toda kufamba kuti chiombe chikunetsa chii. Wezi kuzvara kwamuita kwese zvekutaura nemukomana wenyu hazvina chii.
handisi kuti senzere isha akatoti iwewe vamabhiichesera chinditaura kuti wakafa gore ripi taura kuti nzvimbo inokaya gore ripi handisiziva nditaura kuti akoma kutoita project yako yemabhanzi wakasvika panaka uchiti handisiziva isha akati imi vanekuenjesera saka nii mwana muripira pazvipi muti kwazi mufishwa muripira pazvipi no ndisakati endai muite zvitati muite izve then kana mapedza izvozvo mozitaura kuti maapapi tozokubatsirai kana paine nidi kuti mufambe asi chatataura endai modzosere zvinhu zvemwana mumba mazwa iri bamba endai modzosere zvinhu zvemwana mumba endai mopfirire imba yamakapisa yakapiswa endai nemwana kumapurisa ngaasungwe aende psychiatric unit anoteswe bhiri dzake dzakamira sei tiite sandizi then maita izvozvo tochitanga kuzwa kuti kana anza hapengi tochitanga kubatsirana kuti right tichiziva kuti nyaya iripo chaicha yakamira sei.